Kwaziwai wadiwa vateereri nevatariri vedu, tinoda kukuchingamidzai kuchirongwa chedu Virtuous Women, apo patinokurukura nyaya dzemadzimai. Donzvo redu nderekuti mudzimai umwe neumwe ararame upenyu hunofadza Mwari aine mavirtues atinoona mukati meshoko raMwari. Tinosangana nemasituation akasiyana mukati mekurarama. Mukusiyana kwemasituation atinosangana nawo, shoko raMwari rinofanira kuti gaidha pazvese zvatinoita. Tinge tiri madzimai vanova chiedza kune vanhu vakatitenderedza munharaunda, mudzimuri, mumachechi matiri. Tive madzimai vanosimudzira shoko raMwari, tichiexcella pazvese zvatinoita. Ini ndinonzi Dr. Alaisa Mbiriri, ndiri maimufundisi, zvakare ndiri lifestyle medicine specialist. Padare redu remuzuva ranhasi toda kuti tikurukure nyaya yekuti dzimba dzekare dzaimira sei. Dzimba dzekare dzaimira sei. Tinotoona kuti mazuvano dzimba dziriko mazuvano anetenge maincident nodule chaiwo amene ma 2 minute nodule ikangodai zvatopera. Haichagari, mamarriage acho haachagari. But mamarriage ekudhara aigara zvakadaro zvekuti zvinoisa mubvunzo kwatiri kuti vana vanga vasina maproblemu.
maproblem azotangira mugeneration yedu yemamicrowave generation iyi kana kuti uzive kuti zvanga zvichifamba sei. Regai tivhunze titange nemukana uno kuvadare vedu vatikwazise nekutichingamidza. Regai titange nevari kuruboshwe rwangu. Ini ndini gogori mai vanogara kuGlenora, mai vevana 6 nevazukuru 15. Saka ndinoti kaziwai vateereri. Tinoda kuchingamidza ikoko. Gogo, mane makore mangani muri muwanano? Ini ndakaita 23 years ndiri muwanano. Ndikazofirwa hangu. Alright, munhu mwenye akashayika. Saka 23 years. 23 years. Ini ndinoitwa mai mushaya basa. Ndiri amai vane murume mumwe chete nemwana mumwe chete. Mune makore mangani mawanikwa? 3. Mune 3 years. Alright, yes, ndizvozvo. Ndinoitwa Evangelist Mamunze. Ndine vana vaviri nevazukuru vatanhatu. Tinoda kutenda Evangelist Mamunze. Evangelist ndinovafarira kuti vanovhura shoko raMwari. Munoona kuti madiscussion atinoita naEvangelist mazhinji acho hatitange tisina kuenda kushoko raMwari, tinongoramba tiripo pashoko raMwari. Tinoda kukutenda. Yes. Kwazai vateereri, ini ndinoitwa Mai Magodi. Ndiri kuFamily Life Department mukati mesangano rekuNorton kuMaridale. Ndine vana 4, vakomana 2 nevasikana 2. Mane makore makara sei muwanano? Tane 34 years. 34 years. Saka mukati mezuva ranhasi toda kuti tione kuti dzimba dzekare dzaimira sei. Kumira kwatikureya kuti ndiko kuti dzairarama nguva yakareba zvakadaro nemhaka yei. Nekuda kwekuti mamarriage edu emazuva ano ukaona mastatistics anotaura pamusoro pedivorce ari kutitaurira nyaya dzekuti vanhu vari madhivorce ameno paunotomboona pachinzi more than 100% pane yakanga iriko divorce rate last year zvinoya kuira ne100%. Uchiona kuti vanhu mimwe michato haisi kutombotora kana 6 months. Mimwe michato pagore chaipo pavanopedza gore vanhu vatotatsurana vakutorambana. Wobva wachishaya kuti zviiko zviri kunyatsoitika. Saka munguva nhasi toda kuti timbotora kudzokera kumashure timbobvunzana panapa tinavo vanhu vari panapa tibatsirei vanhu kudhara. Ngatitangirei pekuti vanhu vaiwanana sei, zvii zvaitika vanhu pavaiwanana, vaimbotanga kugarisana zvafamba sei. Pamwe ndokune ansa yedu yekuti sei mamarriage avaigara. Alright, ini pakuti vanhu vaiwanana sei, sekaziviro kangu kekudhara nekaziviro kangu kanhasi. Kanhasi uno mukomana nemusikana vakangosangana, mukomana akati musikana ndakufarira, mhinduro inouya ipapo ipapo. Asi pane wanano dzekudhara waigona kutopedza gore rese kana makore 2 uchitinha tsoka mukomana kufambira musikana uchingonzi mhinduro ichazokupa rini, ichazokupa mangwana. Kana kuti handisati ndafunga, yaingoendei kuti handisati ndafunga, ndichamboti ndofunga. Gore rigopera, bhutsi igopera hiri, handitika igoenda pasaidhi, uchingofamba. Asi dzimwe nguva waitozoti kana watoneta paitozotsvagwa mumiririri pakati kuti pamwe mhinduro yako ikasike kuita sei kuuya. Vamwe taizonzwa kutoti atoneta nekufamba atozoita kana zvemusengabere. Ndofunga musengabere tinoziva nditi wongoti ndatofarira musikana uyu but ari kungoti ndichiri kufunga, ongomusumudza ongonomuti mumba chidzi. Saka muchaona kuti nekanhingirikini kako kaupenyu kariko mazuva ano hazvisi kutombotora time. Pamwe musikana anotogona ndiye kupfimba mukomana atomuda, kana atomuda zvatovharana zvakadaro wakutodanana. Alright, saka apa vaitora nguva yakareba vachifambira munhu asati abvuma. Love pains. Alright. Love pains. Alright, gogomamuzi nezvipi zvimwe zvaitwa kudhara? Tinoona kuti wakare waida kutorodzera zveshoko raMwari. Nekuti Abraham paangada kuti mwana wake Isaka arore akatotuma munhu
kutoenda kumusha kwanguko undosvika muimba yakati undonditsvagira mukadzi wemwana wangu muimba imomo. Saka wekare aisabva auya ega direct kuzoti aitotumirawo munhu kana kunyora tsamba kuti ndinokuda, ende tsamba iye anenge achitarisira kuti handitotauri ndakuda izvozvi ndichambofunga akazova hausati wafunga here handisati mutsamba kusvika wazotumira kana kuri kudhuza anozotumira tete vake kana kuti mbuya wake kana kuti sekuru kuti svikaiwo pamusikana wandakambomusvitsa shoko asi haasati andipindura. Wakuru wozoenda kundotaura newe iwe wacho, kana zvazvo wakuru wakutotsvagawo tete wako wakuru kuti wazonditsigira kuti mhuri yacho iyi imhuri yakadi yayo imhuri yakanaka, unogona kuwanikwa. Kana tete wakutaura kudaro kana mbuya wakutaura kudaro, iwe uchitanga kufunga manje kudanana kwedu kwekare kwakakusiri kwekuti munhu akati I love you ubva kuti I love you zvasingeti. Kana dai wadiwa unotongoti zvaperazvo, iye ndinotozozva ndokudiwa kwandatoitwa ine kuti zvapera iwe zvindowa kupindura unopindura uchiti zvapera zvapera hazvo nyaya yatangabvumidzwa kuti I love you too rarakawama kutaura kupukutsa pamuromo rarisingaiti. Saka anobva aenda kunana sekuru ake unana ndozvakazoita zvazofamba zvazodini. Kufambidzana kwacho kuine wakuru futi mukati kusvika zvazosvika pakuzoti muzodini muzoroorana. Regai timbojamba vechidiki muchauya mataura zvivi vechidiki, imi titaurirei zvimwe zvamunoziva pakuwanikwa kwawanana kwaiita vanhu kare. Kuwanana kwaita vanhu kare kumwe kwacho kwekutanga vanhu vairoorana nekuzivana marudzi. Kuti uyu murudzi vaitorana futi wematongo kuroorana wematongo kuti uyu munhu wekurudzi kwangu here kana kuti wakamira sei. Ndio zvaita zvimwe zvaita vanhu vekare. Vanhu vekare wanga wakazvipira iwo vakomana vacho kuti kanyangu musikana akanditi imbu ndichambofunga ndomupawo futi mukana wanga vari patient yokuti ndomupa mukana ambokumanikidzi ati alright zvakanaka ndichazokuona ndipo address iwewo unotomupawo address wozonyora tsamba asi uchingomupindura kuti ndisati ndaredi ndichati imbo ndipa mukana iyewo ngozonyora futi imwe tsamba. Saka tese zvazvakati wasikana wane mwoyo murefu wakomana wacho wanga waine mwoyo murefu zvese izvozvo. Ende imwe nyaya hombe aisvitsa shoko rekuti ndokudawo ndokuda kwete kuti ndoda kuti uite mai wewana wangu kuti iwe ndoda kuti uite mai wewana wangu kwakuti ndinoita mai wewana wako kwakutodanana. Saka ari kundida here wekare aiti I love you kusvitsa shoko. Ininiwo ndikanga ndapindura zvotaurwa namai guru izvo kuti zvapera hazvo pamwe pacho unongozoruma muromo uchingoti ndokuda hangu asi nyaya iripo ngeyekudanana chaimo, kudanana makatarisana face to face. Zvazvisingaiti zvekunzi ndatumwa kana kuti face to face kana kuti wakambopfimbwa uchinyorwa tsamba uchidini pozotumwa hapo munhu asi imi makambotaurirana kwete zvemawhatsapp kana kuti Facebook kana kuti chii kuti ngatisire wechidiki indira mungotsanangura kwenyu kwewechi. Saka izvozvo zvaiumba ukama zvaiumba ushamwari. Hapana here vamwe vaipfimbirwa munhu wengonzi tete vauya kuzongotaura variko vaipfimbirwa nemhaka yekuti vamwe vacho vaipfimbirwa ndivo vaya vainzi wagarisa mugota vaya vainzi chii mai guru vanenge vagarisa asina kuroorwa netsikombi musikana mukomana tsikombi mukadzi agarisa uya ari kushayawo mukomana wazongoti gaiti munyengeri hanzva dzedu asi aionekwa tsika dzake first hamungomunyengeri futi mototarisa tsika dzake mwana uyu mwana anorima mwana uyu mwana anotumika mwana uyu munhu kwai ari kushayisei varume kwakumuchiva hamungopfimbiri futi momuchiva first mamufarira neunhu hwake hwaanoita nekunzwa mutobvunza maraini mwana uyu aroru nei ukanzi ameno asi iyi munhu kwai zvekuti vanhu vachimukomenda musotirega titoroka hanzva dzedu yakurisa iya atore zvake mwana handi muri kuona asi vanhu ivavo vaichembedzana
mapfimbirano kudai vaichembedzana vanhu vekare. Munaziva kuti tiri kutaura zera revana mai vedu, hatichanyanyi kutaura vana mai vedu, takutotaurawo mazera edu futi isusu eduwo futi isusu newakabva patiri mbijana kuma10 years still ndowetiri kungotaura nezvavowo tisingatauri ava havazouya zuro rinavo. Saka ava mine kuti warisvitsa here shoko rekuti ndinokuda, ndopetinoda kungoti bvunze shoko riri kusvika here shoko face to face pasiri pafacebook. Regai tivadzwe panapa vechidiki tanzwa kuti vekudhara ava vaitora nguva munhu angobvumi kozi mumwe anotongoti vakasangana pachechi panotopera chechi musikana atobvuma vakutobvapo vakutodanana. Zvemazuva ano zviri kufamba sei? Zvemazuva ano ndezve kuti tikaonana hanzi love at first sight. Ndo kazhinji iri kuitwa nevechidiki. Tinangomuona ndatodi ndatomufarira ndatomuda neye atondidawo. Upenyu hwakutoenderera mberi. Ngoti ndeipi chanonokereizvo ndagara vakomana vari kunetsa kanhai vakomana zvokuti ukada kumbononoka uchida kuti ndozobvuma leta ugopedza gore rese usina kubvuma munhu anoenda zvino mukazogara mese mumba macho 2 months marambana waitei kuenda kwacho ngekupi aenda still aenda still wasaka wakamhanyirei zvako. Right, vamwe ndo vari kusangana pamasocial media. Saka tikangonopinda mugrupu tese rati ungofarirawo macomments angu wakutonditsvaga kuinbox nyaya yedu yakutodi yakutoenderera mberi. Kana kuti pangave pafacebook tikangosangana pafacebook wangofarirawo picture randakasapa kundirasisi wangu handitombori inini asi ndora wada iroro wakutoti musikana yakanaka nyaya dzedu dzakuenderera mberi hatisati tamboonana face to face. Ende muchaona kuti vana vazhinji vemazuva ano marelationship edu ndekuvanzira vabereki kazhinji kacho. Saka tinodanana tiri kwatiri katoona kunge zvinenge zvaibva takuchitanga kutsvaga kuti toudzane toenda kwatetere toenda kwasekuru toenda kupi but vazhinji vari kuita masecret relationship. Vane fear yekuti ko zvikaramba nhasi ndaenda naJohn zvoramba mangwana ndaenda naPeter zvoramba kusvikira mangwana ndaenda naThomas handizonzi ndazonyanya here ndakuita pfambi wabva pane uenda pane uyu. Saka kazhinji kacho unlike zvekare zvekutoti munhu aichotanga toti tete pana handipfimba vemazuva ano vakutanga vambotodanana vozoti tete pana kuda kundiroora vakatopfuura stage yekuchase yekupfimbana. Ana tete pamwe kudhara uku vaitoitawo mabackground check handitika vachitotarisa kuti mhuri yake munhu iye yakaita sei kwakadii votopawo advice kuti munhu kwaari kubva uku kwakadai. Alright, tochiti vanhu ava vaita maroorano avaiitirana kudhara. Ini ndinobva ndaita mubvunzo wekuti vanhu ava nemethod dzamataura dzekuti dzavaiwanana idzi vakanga vasina maproblem here? Kwanga kusina matambudziko here mumamereji ekudhara ekuti vanhu ava vaibva vangogarisana kusvika vaite vasikuru muserendende? Vanga vasina matambudziko here? Kozi kuti ufunge kuti kumakore kare vanhu vairambana zvekudaro here semaitiro ari kuitika mazuva ano? Ndikuda kuti maproblems akanga aripo maproblem but the difference yapo pamhuri dzemazuva ano nemhuri dzekudhara wekare vaiteerera wakuru wavo. Ndichiri kurangarira gore randakaroorwa ndaenda kuMount Darwin kuchesa uko ndichibva kwaRusape. KwaRusape kumba kwedu taibika nekapoto kekudayaka sadza revanhu 4 5 6 handi nobikwa nemugwaku 1. Ndakanosvika kuMount Darwin kuchesa muna October ndikaona vanhu vachiri kukohwa nzungu manzwa kuchitwa zvemanhimbe ekuti vaibika mabhodho 6 7 echimodho ezvimodho wakaiserapo kana vanhu ivavo vapedza kudya ndiro yacho hahuitangi. Ndakaperezeka kudai so pandakadzokera kunosungirwa ndakasvikotanga ndaudza mai vangu kuti handichadi kudzokera kumurume ukati handizvikwanisizvi ndikati inini sarenda because waiti kana uchibika sadza size 6 kuda ndo yemuriwo
12 13 ndo yechi yesadza ruda kumonwa newe ruda kudyiwa navanhu vari kumunda vari kukohwa nzungu handikaonoti life yacho handigoni I can't. Vanhu vekudhara vairayira waipa mazana akanaka. Mai vangu vakanditi hanti tasvika kuya kumasungiro munombeta kakubiranaka yandimbokona mwanangu ndobva ndasvika ini musodzi aiti mama ina handichadi zvekudzokera kumusha. Mozva kuti vakati kudi vakati tarisa mudenga umo ndakatarisa svika ndichi chauri kuona kandi ndiri kuona chin'ai utsi hwakaita sei hwakatsvuka zvikanzi hautsvuki badziba wega hautsuki wega kuti utsi hwo hutsvuke chin'ai chitsvuke icho mune zvakawanda zvaita kuti zviitike kudaro. Wakuru vanoti chakafukidza dzimba chi matenga saka tivira hakoriko mwanangu. Ndakamboti asi mai havandidi but now ezvinezvi ndiriko kuchesa ikoko lifestyle zvairi kundiita iri kundinakira zvisingaiti. Dai anga ari muimba yanhasi ine mwana auya achizokomplaina kwandiri ndobva ndadedzera kuti usajaidzwe usavati wari kutokujairira vanhu ivavo tokunetsa munoti imba yainobuda dai yakasotoparara kare kare hanti muri kuona but takatongoshingirira tiriko ezvinozvi tatone magood kwete mabetter lives magood lives takagara zvakanaka nemarelatives angu nemhuri yangu tese nemasaizi 12 tikatoenda kumusha tikatoenda kumusha tikarova maeproni taakubika mabhodhi apo hamumboti nhongi kuti tisiwayo tanga tiri tese kustudio hanti muri kuona takatopinda mazviri zvikatoita asi dai kwakuri kunzi imba yanhasi yevechidiki amen dai kutaura kunoku kauku tutotaura kuti pamwe ndaa pasecond kana pathird marriage but ndiri pepapo paujaha nepaumandara wangu pamakangowanda ipapo. Mai venyu vakati tarisa chin'ai ichi yes chin'ai ichi chiri kutotaridza kuti vanhu varova exactly makore kuti tinzi tatoone mukwasha ari kuuya kuzosungira nhasi hazvive kuti zvese zvaa zvakatinakira ba amen hazvinaki mune zvese zvakapfungaudzirwa muudzi huri mudenga amen alright exactly yes gogoma mutsi tanga tida kuti mahamberedzi ekare aya tikataura zvekare nezvazvino tinobva tapesana zvaita zvacho kana zvikange zvichinetsawo sekutaura kwauri kutaura uko hapana kana ukataura mai kana ukataura mbuya kana ukataura tete kana ukataura sawira mumusha menyu imomo kuti kwandakaenda uko zviri kunetsa ndodini hapana ndidzoka wanotishingirira ndo matangira anoita imba zvichanaka pamberi apa apo shingirira zvichanaka pamberi apa apo uchana shingirira zvichanaka pamberi apo womboenda wandoshingira ukati ndizvo zvawakataura saka zvichanaka rini udzokera shingirira zvauri kuti regai mbonoshingira wa mwana wechitu pane mwana wechitu ipo pa ushingirirapo saka nyaya yekutoenda pai yekutoenda pamberi utozoona kuti zvishuwa hapana zvichamboita yes utogara like panapa shingirira zvinhu zvacho zvaizonaka here gogo muri mai zvinhu zvaizonaka here vanhu vaingonzi shingirira zvichanaka pamwe pacho zvainaka titoripo tine matestimony because vamwe vacho ndivo titoripo tine saka mukavatarisa apa mungati vari kuabhuzwa here ende vakaabhuzwa here vamwe vacho ndisu saka mukatitarisa muti ndisu takaabhuzwa tiripo takangokwana takadai ini ndakazofirwa hangu ndine 23 years imuri matatu charambana after 23 years vana vanogona kusarambana but inotoda kuti tibudirane zvanga zvisina kumbomira kuti vanhu tine here makesi ekuti zvinhu kutaura chokwadika mamereji aya aitorwadzawo for sure yes but vanhu vairamba vachingoti chi shingirira hatidzoki aiwa zvinhu zvaishata kushata chaiko kushata izvi zviri kungwanika mazuva ano vakadzi vemazuva ano vari komplaina kuti murume wangu handipi mari zvanga zviriko kana isusu nguva dzedu varume wangu vasingatipi mari zvechokwadi ende varume vedu vaimwawo futi doro wachitoenda kumabhawa ivo vana mushandira pamwe havazi vanhasi ava ngevekare ava nana mutanga ngevekare havana zvanhasi vaitoenda ikoko vachizoya na3 kuseni chitsamwa zvekutsamwa zviya zvechokwadi asi vanhu vakuru vekare vaiti kana vatidzora kuti mwanangu
haungasii vana vari kutambudzika nemurume zvake aenda kundorarawo kwachimwa mhamba. Muri kuona plus iwewe unofara here kuti nezvinhu zvidiki zvakadai uenda kundotanga zvoimwe life yemurume wechitu ukafunga ipapo manje ubva wazvidzora kuti ini ndikaenda kumba sezvambotaurwa namama unoenda kumba ini ndakamboendawo kumusha ndine nyaya yekuti mama inini ndinonetswa naamwene wangu amwene wangu anondinetsa wakangoshaya kanhu wanongoti zvaende kupi wachifungidzirwa ndindatorwa wakachiona manje wotanga kuti nyaro hazvindiitiri zvakanaka baini ndikazi ndokuroorwa siya zvakadaro zvichadiniwo zvichapera ane muruzvona ndikatobva ikoko ndaane mumwe mweya mutsva saka mweya wekare vanhu vaiti akataurwa natete wake kana neumwe munhu mai vake anoteerera nekuti kwakusina kumwe kwekutsvaga zvinhu tatisingatsvagi mazano kuvanhu vekunze taitsvaga mazano kuna mai vangu mutsvaga mazano kuna mbuya wangu mai wababa wangu kutsvaga mazano kuna mbuya wangu mai wamai wangu nekuti vanhu ivavo havambondipi bad influence nekuti vanoziva kuti tikanyangadzira mwana uyu anodzokaka saka kana adzoka ndipo paya tinozokutaurirai vana vemazuva ano kuti mai vako anozoiswa nyimo pai kumusana kunzi mwana adzoka kubva kumurume ende wakavhunza nyaya yacho wakaona kuti ndiye mai mwana aiganhira uzvo iwewe ndiwe wakamudzidzisa kuganhira wanga usingareri chii mwana saka unopinda dzaikangwa zvedzakamenywa dzakamenywa dzokangwa nyimo haikasiki kupora murizvona yasiyana nenzungu kana nemaputi hai inoramba ichipisa saka kuzoona iyo usungwa mucheka unosungwa yoiswa kumusana wochema saka mukuchema wako unoita uchataura zvese zvawakaita pamwana uyu ngei usina kurayira mwana uyu because mwana uyu akabvunzwa kunzi iwewe zvorutaura zvese izvi mai wakawaudza ndakavaudza yatotanga nyaya yacho wakawaudza saka wakaregera kamwana mwana akakuudza ukati ukamutidzoka saka wakamuti iwe auye kapana ndina kumboda saka aurirei saka iwewe yako yatopindawo ipapo ukasadaroba kuisirwa nyimo wototi zvaitaka pamwe pacho unobva wadzingwa nemurume newanhu wese wepamba kunzi chienda nemwana iyeyuyu arambwa uyu kumusha kwenyu wondowataurira musha kwenyu kuti mwana wangu arambwa nekuda kwangu saka wotoona kuti kuiswa nyimo kuri nani ngoti muchagara muri apa mwese nemwana wawo chaindi futi kumusha kwenyu ngoti waizoenda naye iwe nemwana wako musikana nemwana wake kumusha kwenyu saka nyaya dzacho dzaidigestwa kuti dzione kuti inyaya inoita kuti ubve pamurume iri wemazuva ano havachadigesiti nyaya vanongoti kanyaya kadiki diki kekuti ndakabata message mufoni make ari kutaura nomwe mukadzi kuti mwana ari kuda saka kutaura kuti akaita umwe mwana kunze ndakaona kurudzi mwana haana poriji saka zvinoreva kuti akaita umwe mwana kunze ndiye anaidaro saka ukamutaurira kuti kana akaita mwana kunze ngei mukadzi iye asina kuuya pano ari kukurespecta kuti uyo haagoni kuuya panapa maybe wewe utori nequality behavior kana kuti quality character kukunda uyo saka uyo hauyi pano saka iwewe chisiya zvakadaroka nekuti haana kuuya pano hakuna umwe murume ari kuroora wakadzituka saka ngei asina kunza umwe haadi izvozvo antofunga kuti wakununurira upi mukomana uyu handi muri kuona asi apa unenge uchitomutaurira zvechokwadi kuti gara zvako muri kuti maproblem kune vanhu vekudhara anga ariko makuru kuti pakanga paine ma-stringent measures aiitwa kuti iwe gara ikoko nyange ine maproblem kuti dzimba dzisimbe kuti dzimba dzisimbe yes kwete kuti dzite zeke zvazvawei zvino saka dzimba idzi ini ndoda kuti tibhalansise imba ine maproblem imba yakasimba here kozi kana ini unhu aingogara kaumba imomo muine maproblem ndo kusimba kwacho kwemba dzimba dzine maproblems dziriko asi dzinoda magood counselors wekuti ndinogona kutoziva kuti vamagodhi vane girlfriend kwakati handitika asi mama wangu andakagara nawo apa wakanditi mwanangu musha mukadzi usasiye mhuri yako nemusha wako iwewe as long murume uyo ari kuuya negrosari mumba achinhingirikini nyarara achadzoka munoziva here kuti kune varume vakambobuda vakaenda vakazodzoka mukati medzimba dzavo
wakawanda. Ini ndine good testimony yameguru wangu, mukoma wamai wangu. Baba vakabuda vakaenda vakanoshanda kunyazura. Vari kunyazura iko kubva waita imba yavo, kubva wasangana nemumwe mukadzi, kubva wati inini gupuro rangu mukadzi uyu ndinomupa kuti ngaagare ngaende nevana vese kupi kumusha kwake. Vana tete hanzvadzi dzemurume vakabva vati, hanzvadzi abankuru vedu vakati murora hakuna kwaanoenda, vana vachachengeterwa pano. Ndaitaura musi unono ndikati asi baba mukuru wangu wakazodzoka mumba, wakati vana ndichaendesa kuchikoro. Anenge aita fevha yerudo. Aita fevha, kwaitwa fevha yerudo. Vakati vana ndichaendesa kuchikoro asi handina grocery kana hembe dzandotenga. Mai wangu ini wakati sisi pamwe chete nanzvadzi dzevarume wavo wakati iwe murora gara, imi sisi garai, chichapfekwa nevana vangu kana chichadyiwa nevana vangu ndo chichadyiwa nevana wenyu, because vese vana wedu. Vana vakabva vadzidza vese ubva wapasa, kubva waita mabasa avo akanaka, kubva watanga kuchengeta mai wavo, zvekuti baba mukuru zvakadzoka in mind, wakaona kuti apa wakava nekurasikirwa kukuru. Handiti vakadzoka vakatozoripa mai guru, mai vedu isusu kuvaripa kutoenda kumusha kwanatezvara. Apa vatochembere, mozadzanzi chembere dzatochembere chazi chazi, kutoti vana baba ndakudzoka mumba mangu, zvikanzi udzoka mumba mako mai hanti wakaramba mwana wedu ukamupa gupuro revana. Apa wangu aina wanangani? Wangu aina wana 5. Ukamupa gupuro revana kuti ngaaende hake nevana vake, vana nchatira ikoko ndichinhingirikira. Ezvino kutaura kunoku neuchembere wavo, mainini vaya vasara, baba vakugara kwamaiguru, nekuti kwamaiguru kwane mabenefits ka. Ngatibatsirane, nyaya yenyu yakanaka kwazvo kuti maiguru vakazoshingirira varipo vakaona sapoti yekuchengeta vana. Asi tinovati zvakaitwa nababa izvo zvakanaka here zvokuti tivati ini ndinoona hazvina kunaka. Asi tiri kuti isusu pakava nemagood counselors, ukavawana macounselors akasimba nekutsungirira anokupa mazano akanaka, dzimba dzevanhu vekudhara dzaigara. Dai dzadziri dzanhasi yakamboparara kai for years vakazodzoka. Vakatozodzoka vatochembere, maiguru wangu atochembere, nanhasi togara chivaseka kuti makazvigona kurora vakanoripiswa nanatezvara wavo. Kunziwo kana wati wakuda kudzoka iwe tipe mombe dzedu dzakati, vakatonodzibvisa kuburikidza nekuti pakava nemakanselas akaita sei akasimba, vakava vamiririri wemhuri, vakava vamiririri wemuroro. Maiguru vakatotambira kuti murume aende, handiti? Exactly. Vakagona kuzvitambira, vakangoti ndinodaira kuti vakatorarama upenyu hwekutenge vatovavo single mother. Yes. Kuti ini ndatongo single mother vatambira kuti ndakaramba. Handiti munhu wese atongotambira kuti isaka vasetup yavo yakati siyanei pakuti ava vakagara murume atori ikoko. Handiti atoendawo kuva vangorarama upenyu hwavo kuti ndiri single mother. Handiti ndizvo manje ko ava vekuti muri mumba murume uyo ari kukushungurudza vawana 5 mudia. Ndiri kuti inini usingle mother hwawo hwakanakira kuti wakatsungirira. Wemazuva ano wana vakaitirwa switchation yakadai so, murume achibuda achinogara negirlfriend uko, iye akutotsvaga boyfriend futi. Vana vaya vachibvanza umwe kwatete umwe kwambuya umwe tetete wana. Ende vana havachisina chibhondi yekuti uya yefamily, uya akurarama zvekangana, uya akurarama zvekangana, uyu zvekangana. Havasina pamusha. Havasina pamusha. But havakaramba wakagara. You see? Asi vane zvinji zvaitogona kutoita. Vaitogonawo kutoti baba mandisiya regedza ndinotsvaga basa ndiendesa muye ndishandire mhuri yangu. But wakaramba wakagara achinzi vana vachiri varimira wanangu. Miririrai vana wenyu kusvika wabva zera. Ndorimira vana vangu. But mukurimira vana vavo imomo baba wakazoita return back. Vakazoita return back. Alright. Saka maproblems ariko akanga angoriko. Vana vamastrategy avaishandisa ndo aigona kuti varambe vachishingirira. But tichida kuti tinyatsovheneka mukati memamarriage yekuti mamarriage aya akanga atoriwo nemaproblems. Mamastrategy aya haaziriwe here aizoita kuti ana mbuya vedu vaite maBP. Because isi tinongoziva kana mbuya wangu vakazongofa tichingovatengera mapirisi eBP tichizongodai. Chimwe chinhu chinoita kuti tifunge kuti vanhu havaingoshingirira nhema, handizivi kuti ndingati kushingirira nhema here. Ndinogona kutoti mbuya vangu pane time yekuti yavakazoshayika, vakuda kushayika, sekuru vatoshaika, ndo pavakazotanga kutaura kuti sekuru venyu vaindirova, zvinhu zvataisa ziva.
isatokura tatororwa sekuru ndopa vakazoshaika vakuzotitaurira kuti sekuru vairova sekuru vaita magirlfriends sekuru vaiwanikwa muzvikwenzi nevamwe vasikana mheno vaizosungirira sembuya vachidzipwa kudai vakada kuzvitaura but hakuna munhu wavaizvitaurira. Saka ndozofunza kuti but izvi ndizvo here izvi mbuya ava vaitirwa zvinhu mashure aisi akadai aya vakangoti tozozviziva sekuru vafa. Saka toti marriage yaifadza here zvainakidza here izvozvo? Marriage haifadzi. Hatisi kutaura nyaya yekufadza kwemarriage. Tiri kutaura nenyaya yekuti marriage iripo yaiswa apo. Asi mukati memarriage mune zvinhu zviri kunetsa zvirimo. Saka pari kudiwa vanhu vanotsunga kuti marriage yacho iyoyo irambe iripo. Hatizi kuti bai isusu zvinhu zviri kunakidza. Hatizi kuti nitaura nyaya yekunakidza kwemarriage. Umwe musi iri kunakidza, umwe musi zvakapenda, umwe musi iri kuvava, umwe musi uri kuchema, umwe musi uri kuseka. Asi isusu ngatirambe tichienda mberi kuti tiwane pekuchengetera vana vedu. Saka marriage is it supposed to be yekushingirira? Because ukaona mastories mamwe anongotaurayo ana mbuya vai vamwe vaitotambura, vamwe zvokuti unotozonza ana mbuya vamwe vairara vairi mubedroom mwechete but umwe ainenge achirara pasi vatoregedza kuita bonde nekunetsana nekuziva kuti sekuru vari kufamba nemagemu avo akadai kana kuti vane mibhedha miri mubedroom imomo vamwe vakatoseparata but vachingoti marriage ndeyekutsungirira. Naye mwana wechidiki nofunga tikaona pambotanga kutaurwa wanano yekare zvanzi kare paiva nerudo rwechokwadi rwekuti zveshuwa mukomana ada musikana, musikana zveshuwa ada chi mukomana. Saka tikaverenga shoko raMwari rinoti rudo runofukidzira. Nemhaka yekuti paiva nerudo kana kuti nanhasi dziriko dzimwe mhuri dzakatodaro dzine rudo rwechokwadi runofukidzira. Amen. Munhu achafamba achitaura kuti baba vekwangu vanodai, baba vekwangu vanodai, anofukidzira. Why? Because anoda munhu wake. Saka ndicho chaita kuti ana gogo vafukidzire. Rudo rwacho runofanira kuva one sided here. Kana munhu achiita magirlfriends achikurova hana rudo zvokwauri. Ini ndinofanira kuita rudo rwekufukidzira iye achiita magirlfriends. Ndo zvamuri kutaura here. Rudo rwacho rwekufukidzira rwangu inini chete, rwake rwekufamba achiita magirlfriends nekundirova tongoti iye ngaaite, inini ndini wekufukidzira. Ndizvo here? Saka ndo zvaita ndo strategy yekudhara yainzi fukidzira yekuti vana mai vakanga vasingafukiri vapwa. Handitika vanotonyatsoziva kuti baba vane chimukadzi chauri kufambidzana nacho chiri kumondarweni zvichozikana kwavanoshandira kubulawayo futi vane chimwe. Ini ndakagara kumondarweni handika ndiri kune another area handiti but handaimbofamba itaura kuti murume wangu zvakaoma izvozvi kana rwendo runo hanambobvirawo yakanenesauti hanzi ndaitongoiona kuti ndabikira here vana vangu sadza vadya here tarara here tozovaona musi wavanodzoka. Zvinowana vanhasi wanzi vangonzarwo chete zvinoswera zvazara nyika yese. Gogogo imaimbiriri zvandakazoitirwa nababa waya mai mwana kuona paFacebook wakatomira nekamwe kamusikana kasina kana nekumbopfeka. Ndobva kwamuri ndoenda kuna gogo mamunzi mama zvandakazoitirwa nemukwasha wenyu wakutofamba uri kuita sei, uri kuzvishambadza wega, inogara here imba iwe? Haigari. Iye wacho yanya kutokutadzira woya kungozvinzwa kuti ndo zvauri kuita weifamba uchipambadza hadzori moyo anteta wese mukunzwa imba yenyu bva yasvika pakuparara asi wekudhara waigona kuzvifukidzira. Kana wana baba handitiri kuti isusu wana baba vanga vari kufuti wakadaro wokuti anyatsoziva kuti mukadzi wangu inini haadi mai wangu haadi hama dzangu anoita chakati nechakati chakaipa kana kuroya chaiko. Mukadzi wangu muroyi fanika kumwisha kudibo chako anoreurira kana kaita mwana wake kutanga kuti ini ndiri muroyi wotovharidzira asi waigara nemukadzi wake achitoziva maweakness ari kuitwawo nemukadzi waani futi wake. Saka nyaya iripo ngekuti vana baba futi waivharidzirawo mukadzi wake, wana mai wacho waivharidzirawo murume wake. Wasiyana newe mazuva ano wana baba wacho nana mai wacho, asi we mazuva ano vari kunyanya kufumura ndiwo ana mai. Varume vacho havasi kunyanya kufumura kana variko asi vashoma tikati chiona percentage yacho. Saka vekare vaiti baba
anoumbidzira achifukidzira, mai anoumbidzira achifukidzira. Ineyo mazuva ano wana wasikana wedu awa ndiwo wari kuita kunga wari kuparadza misha. Regaiti munzwe wechidiki wechimbazi. Regaiti vatangogara tamupa homework. Vari kuita nezveive mazuva ano. Seka. Haziri kuparadza misha. Zvokutaurwa ndizvozvo kuti mazuva ano hatisina hana dzakatsitswa. Ukangonyepedzerwa kambama kangonyepedzera watomhanya ndarohwa domestic violence. Aiwa, but wakucho violence tinoda kuti titobuda pachena. Isusu zveviolence hatizvitsikiri. Hakuna munhu anofanirwa kurova umwe munhu. Hakuna zvedomestic violence zvenhu zvakadai isusu tinototi nyange sesangano tinototaura kuti end it now. Zvese hatidi kuti titi saka uri kurohwa tokutaiwa nyarara. Kudhara ka waitogona kutorohwa kwete kutonyepedzerwa ba. Kwete mbama bairitorwa. Kwete kambama bakari kutaurwa ka. Uya mbama waigona kutonyatsorohwa zvekutonyatsorohwa zvezvo. Haikona bhutsu. Mugoto na muromo wangu akazvimboka. Mugoti ko neme magodi ko chiko. Ndiri kuhunuku. Ndakarohwa nerukuni. Asi ndarara ndichitsokotwa. Asi ava manje vari kungonzi vakangonzi aiwe handizvo kujairirwa. Zvinoswera zvazara nyika yese. Asi ndaitotena kutotaura kuti ndakarohwa nerukuni kana ndakadhumira padho. Chironda chigopora. Tigotangisa upenyu uchingoendeka. Sa imuri kuti izvozvo zvakanaka here? Hazvina kunaka. Kashata. My point is my kare zvakanga zvakanaka. Nokuti waida kuwaka imba yako. Tikuseka iduja kuti kare zvakanaka kunyarara nekuti warohwa. Waifungidzira. Nekuti uri kuda kuvaka imba yako. Uchibva wawakawo zvechiti. Ichitobva yatovakika. Yakatowakika. Hadzina dzenyu dzamakutaura zvedomestic violence dziri kuputsika zvekuti yahereka. Ende mukaenda kukotu uko munotonzwa vanhu vazhinji. Yakatoputsika kare kana murume achikurova rudo mumba pamwe ari kutosimbisa kuda kukutesta ipapa ndo patinoda kuti titobuda pachena kuti hatina chatinosapota. Hakuna munhu anorova munhu achida kutesta kuti wakasimba. Hakuna kurova munhu kwekuda kutesta kwekuda kukutaridza kuti ndini baba mumba munomu kana ndinoda kuti izvozvo hazvibvumidzwi. Regai nditsanagore ndichiti point yangu yange ichienda pakuti handisi kusapota domestic violence but ndiri kuti ini ndaiswa mbama handitika ndatonyora pastatus domestic violence yandaitwa nemurume wangu ndatoisa kufacebook. Vanhu vekare vanhu vataura pano gogo vati ndakakwira bhazi ndikaenda kumusha ndikanoudza amai vangu kuti handisi kudiwa kupi kwandiri handitika ini manje handimiriri kukwira bhazi handiti ndatozvadza pasocial media ndatoudza vekuchechi ndatoudza vemumaraini izvozvo ndo zviri kutiuraya mhuri dzanhasi because takungoudza munhu wese hazvitoshamisana gogo vedu pavairohwa pane mumwe munhu 1 kana pamwe vanga vetete vaiziva chero vakazotishingira hako but point yangu ndeyekuti usaudze nyika yese zviri kuitika kumba kwako. Ndo zvatiuraya mazuva ano kuti tikaudza vanhu 10 une muono 10 yakatosiyana uchapiwa. Wasanotaudza munhu 1 anokupa muono umwe chete. Saka that confusion yemasolutions 500 awawana pafacebook vanhu vachiposta wati warohwa go and report wati warohwa dira mafuta wati warohwa ita sei zvese zvauya pauriri 1 zvabva kuvanhu 100 mangwana uchaita sei? Aiwa kiki. You take the easiest hakusi kushingirira. Kutorawo mafuta odira kana kuti kusumudza bhegi odzokera kumba. Saka unofanira kutsvaga munhu 1 waunotrasta. Kana atadza kukupa solution yakugutsikana newe wotsvaga the next person. Noti kutanga wakatozadza nyika yese kudhara. Ndo dambudziko redu manje isusu ana mai vemazuva ano kuti tanga takatozadza nyika kudhara. Kamuzadziro katinoita kuti nhasi ndiri kubulawayo osadza status ndokamuzadziro katinoita even zviri kuitika mukati medzimba dzedu. Amen. Saka ava vaifukidzira zvinyango zvichirwadza vaingoshingirira kwete kuti dzimba dzachodza. Saka musiyano hauzi wekuti matambudziko kudhara akanga asiko. Matambudziko akanga ariko. Anga ariko. Pakutaurwa kuti vaishingirira
ana mbuya varimo mukati memarriage, ini I would like to believe kuti kushingirira kwavaita zvoti vanga vasingaiti any action varimo, vaizama zvimwe zvavanogona kuti rudo ruwanike mukati memhuri. Saka hakusi kungogara uchingomirira kuti manheru kana baba vai vauya vachandirova kana kuti vachaita sei, ukafunga kuti vanofarira mazondo, ndofunga vaitoswera vachimakwatisa kuti pavanodzoka pamwe vakasvika ndabika mazondo nasimba madzinoitawo 3 padzinozimboita 5. Saka tiri kuti mukushingirira hakusi kungoreva kuti vanga vakangogara vachimirira kurohwa chete nekuti vakagarira vana. Vaitozamawo zvimwe zvavaiita varimo mukati memarriage kutonhodza at least maproblems aite mashoma, rudo ruwande mukati memhuri yavo. Amen. Amen. Rudo rwacho ruchiwanda here, vaingoshingirira vachingomirira kuti rudo ruchawanda, vaine hope yekuti zvichaita zviri nani. But apa tikuona zvedu kuti vakanga vachi, izvi zvine maadvantage here izvi, kana maadvantage ekungoti vanhu ava vaishandisa mastrategy avaishandisa aya anga akanakira chii uye akashatira chii? Ngatibatsirane ipapo. Yeah, anoshanda. Muchaona kuti isu mazuva ano mhuri dzedu we are easily irritated netunhu tusina basa. Ukazoona gogo rimai vasiya musha, vaisiya vaona kuti hazvichaiti. Zvino nhasi ndikangomuka ndichingofila kuti handichakudi noti haupfeki majinzi, you are too formal. Ndakuda kutonotsvaga anopfeka chi, anopfeka majinzi. Saka mazuva ano tine tumwe tunhu tudiki tunogona kutiburisa mukati memarriage because takapinda nokuti tatiri in love. Tine zvataida, maybe nhasi hazvisipo, takuona kunge hazvichaiti, ndinotsvaga imwe solution. Because maybe because nhasi ndapromotwa kubasa, pawakapinda wanga usina kubasa kwawaenda waichengetwa nemurume zvazviri right, nhasi waona promotion kubasa, wakuona kunge murume asiri chinhu, wakuona kunge wauri kuenderana navo marengi kubasa ndiwo vanhu. Ndo zviri kutiburitsa isusu vana vechidiki. Ende muchaona kuti even vabereki vedu kana kuti madzimbuya kana kuti ana tete variko mazuva ano, unlike vekare vaichidzokera kumba kwako ndo zvinoita imba. Vemazuva ndo vanototi dzoka mwanangu, handina mwana anodanzwa ini, kunobikiswa bhodho, ndiwato musikana webasa, ndakutodzoswa kumba kwamai vangu nekuda kwamai vangu vasingagoni kudi kutaura. Saka zviri kubata kwese kwatiri kusika advice, nesu vari kusika advice kuti vamwe vanhu vari kutipa advice havana advice dzine musoro, vari kutipa advice dzekutoputsa pamwe kuti vane bitterness yezvaiitika mumarriage yavo, ndozvavakuda kupedzera shungu pamukwasha kuti necho wazotadza kudai mwana wangu hazvichachete mwana wangu ngaasiye. Saka ndoka bitterness dzacho idzodzo zvaizviri nani vasagari nebitterness. Vanhu vanga vaine bitterness, vakane bitterness vakuzodzishandisira pasiripo. Pane here kuti tinyatsoti strategy yakanga ine advantage iyi, maadvantage acho ndeapi? Imwe advantage yatingade kutaura iri padhuze ndeye vana. Izvozvo zvatinogara tichitaura vana, iwewe mai, kunyanya iwewe mai ndiwe wakatakura mimba yacho, and you feel that pain kuti pane munhu ari kunzwa munyika naMwari through iwewe uri kulabor uko, handiti? Saka usaite easily abandon that thing iwewe mai, because ine imwe nzira tinoti Mwari akasenzesa iwewe to brought that child munyika, handiti? Through pain futi handi nyore ba. Saka haisi nyore kuti mwana iyeyo ungomusiya apa kana kuenda naye uko kwausingazivi kuti handiko kumusha kwake. Imboitawo mwoyo murefu uchichengetedza mwana uyu. Mwana uyu mukukura kwake munin'ina wake ari kuya, mukuya kwemunin'ina wacho umwe wechitatu uri kuya, ubva wazosvika pekuti hapana kwandichaenda. Pari zvino ndinganetsike ndikadini, paya unomboita mwoyo kuti kana zvanetsa ndikazona zvanye ndoenda, unozosvika pekuti une vana 6 ndane wana kutangira pa4 apa kuti handina kwandichaenda izvino. Chanondiona chinondiona pano kuti murume uyu aita sei kuti arorwa mumwe mukadzi kuti aite sei, ndoda kuita sei nevana. Mwari ndibatsiri ndichengeta vana vangu. Kana kuri kunamata wakutonamata umwe munamato, hauchanamati munamato waisimbonamata uya, wakutonamata umwe munamato wekuti Mwari ndipei simba ndichengeta vana vamakandipa, mundipe kutsungirira, mundipe kutarisa mberi, mundipe kuti imwimwe muende mberi ndichiteera mumashure. You won't go wrong because Mwari ndiye anenge akutokutungamirira.
Mwari anenge akutokutungira kana zvikaitwa zvimwe zvese zvakaipa izvi iwe unotowana peace mumwoyo kutorara handi muri zvoona manje usina kana stress. Zvino mamireji ariko emazuva ano munoziva kuti vanhu vari kuurayiwa mudzimuri umwe, vari kurovana kusvika vaurayana nekuti uyo akanzishingirira uri imomo. Haasi madhiragi wera zvimwe zvacho zhinji zvemaringe zvemadhiragi zvino isusu varume vedu vaimwa doro ndoro waimwa doro iro kwete ututu nodhakisa zvekunyanya izvi waingomwa doro handitika asika yanga ingori violence yakungozi unorwawo zvambotaurwa namama wanga vasingaiti zvekuurayana zviya kutoti kune vanhu vari kufa kune vanhu vari kutokanganisika ende munoona kuti mazuva ano vana vamwe ma-mental health issues ari kutowandisa. Kunevo mukadzi iye ari kuda kushingirira ari kutokanganisika pfungwa kusvika akutonwa mapirisi edepression. Kana vamwe vari kuzviuraya nyangwe tuvana tudiki turi kupinda mukuda kuzviuraya nenyaya yematambudziko ari kuitika kumba turi kupinda kuita madrugs nenyaya yekuti kumba kuri kugara kuchiita mvonga mpopoto yekuti vanhu ava vekare pamwe pavaifukidzira vaitofukidzira zvekuti vana vanenge vasinganyanyoona ike zvino zvinhu zviri kungotushuka zvekuti vana vari kungoona vana vaizvovakanganisa vana vai ndo vari kunobhulawo vamwe vana kuzvikoroku ndo vana vari kuita zvoita chain yezvinhu zvacho yakawandisa. Saka apa pamastrategy ndezvipi zvinhu takutopedzisira zvatinoti zvakanga zvakanakira vanhu vaishingirira vekudhara zvatinokwanisa kushandisawo kumamiriji anhasi aya ari kungoputsika kuzi kwese taona kuti kwanga kune maproblemu asi kuti kunoku yezvinaya miriji iri kubva yapwanyika vana vacho vari kubva vapinda mumadrugs avawo mai vari kubva vaendawo kwavo vakatsvagawo avaenda naye izvi zvinhu zvacho zvakangoita manyamamiri nerongo. Ndezvipi zvinhu zvatingachati izvi dai tazvitora tazvishandisa pamamiriji edu anhasi kuti miriji dzedu mukutambudzika harisi zano raMwari kuti vanhu vaive mamiriji anorwadza asi tinotoziva kuti muvengi Satani ndiye akauya kuita steal, kill and destroy ndiye ari kuita noise kuti muitike mumamirages asi Mwari zano ravo nderekuti mumba muve mune rufaro mune rudo but rudo rwarumu ruri kunetsa kuwana mudzimba idzodzidzi asi toti tine generation yainga isinawo futi Satani anga angoriko kugeneration iyoyo Satani uya kunofuta ariko but vakanga matambudziko edu anyanya zvakanyanya kudarika evana vemazuvano mazuvano anyanyisa saka tochiti nderipi shoko ramungapa vana vemazuvano vachingosanganawo nematambudziko aingosanganikawo nawo kudhara iwawawa ndinoti vana vemazuvano ngavainvite Jesu mumba mavo. Amen. Nekuti vakainvita Jesu zvimwe zvese zvinonzwa nadhiabhorosi zvinosuduruka nekuti Jesu chaiye tikamutarisa anotova rudo ndiye akatidzidzisa kuda saka tikainvita Jesu mukati memusha wedu misha yedu inodzoreka uye zvikuru zvatinokumbirira rudo rwamazuva ano rwawana rusasagari ngezvekuti vana vedu ava havachadi kuzviisa pasi vaamajongwe mumba imomo vari tu haivhiwi saka rudo rwacho runotadzika akaziva pake paanofanirwa kuenda pekuti ini ndofanirwa kuenda pasi murume akapengaseka ndinoenda pasi ukanyararako zvinopora asi vanoti handinyarari Mwari ngatibatsire vana wedu chokwadi shoko raMwari rinoti tangai kutsvaga ushe hwekudenga izvi zvose zvinozowedzerwa kwamuri. Amen. Zvikanzi kana matanga kutsvaga ushe matanga kutsvaga rudo nokuti Mwari wedu rudo saka kana tozotaura kuna Wakorinde kuti rudo rwakadai tiri kutotaura kuti Mwari wedu akadai ane mwoyo murefu akaita sei anoita sei anoita zvakanaka zvikanzi Mwari wedu tine tariro pazvose nokuda kuti tinenge tatsvaga Mwari saka tinotenda pazvose nokuda kuti tinenge tatedzera rudo rwakaunzwa naMambo Jesu. Vana vedu tiri kukumbirisa vechidiki kwese ikoko muri kundinzwa tangai kutsvaga ushe hwaMwari zvimwe zvose zvinowedzerwa muupenyu hwenyu. Yes. Ndadongotsigira pfungwa iri kutaurwa naGogo kuti ngatiinvite Jesu mukati medzimba dzedu whether isu wana Gogo tichirimo whether ndewe chidiki mainvite Jesu muchaona kuti upenyu hwenyu hunoendeka nekugashirawo macounselings anobva kune vanhu wechikuru kana maona makonana
tsvagai wechikuru anogona kukubatsirai. Kana maona matadzirana manamata mataura nagogo nanagogo kana nanasekuru amunofungidzira kuti vanogona kukanzirai makundikana. Kune vamwe vanhu vakadzidzira mabasa aya ekanzeling aya. Ngatitsvagei makanzelazi aya akaita ruzivo rwekanzeling vanogona kutibatsira dzimba dzedu dzienda mberi. Amen. Ngatitsvagei, let's seek help. Mapsychologist variko vanogona kutibatsira, macounselors variko vanogona kutibatsira kana dzimba dzedu dzanetsa, nyange vafundisi vedu vamwe vanogona kutibatsira. Amen. Yes. Ndinongoti chikuru pazvose rudo. Ngatitsvagei rudo kubvira pekutanga chitanga mhuri dzedu. Tikava nerudo rwechokwadi, mamwe matambudziko mazhinji atachitaura pano nemamwe ari kusanganwa nevanhu anoita mashoma. Nemhaka yeti mumhuri medu mune rudo, love chaiyo, kwete last yezvinhu zvinogona kuzomuka mangwana zvakapera. Uye ndichiti zvekare kune vechidiki, kana tasangana nedambudziko, asesa dambudziko rako. Kana risingakodzere kuti usiye imba yako, usasiye, ramba uripo uchigadzirisa dambudziko. Asi ukaona kuti harisi kugadzirisika, chienda unozama kutsvaga vanokubatsira, vachakupa matanho akanaka ekutora zvinochengetedza iwe, zvinochengetedza mhuri yako, zvinochengetedza kunyange remangwana revana vanenge vari mukati memhuri. Amen. Aiwa, tinotenda chaizvo. Tinotenda neshoko rapedzisira kuuya riri kuti iro ngativei nerudo chairwo runobva mukati pemwoyo. Rudo runoumba, zvatambotaura zviya pana iye waKorindi. Rudo runoumba, rudo harizvitsvagiri zvaro, rudo rune mwoyo murefu, rudo haruna manyawi, rudo runokasika kuregerera. Ndo basa rerudo. Dai Mwari aiitawo semafungira etinoita Mwari, dai asina kutipa mwanakomana wake Jesu, asi wakatida nerudo rukuru, akati nyange takaipa zvakadaro, akatida zvakadaro, akatiita kuti umwe munhu aende kofa rufu runonyadzisa. Ruri rudo chete. Saka isu ngatimboedzewo rudo zviri kutaura mwanawo. Tomboedzawo rudo nepatinogona, kana zvazoramba Mwari anoziva kuti Mwari une chekutaura, une CV yekuti Mwari ndakabva kupi neLavi, ndakabva kupi nemurume, ndakabva kupi kwamundoziva imwe Mwari munokuziva handina chekutaura pamberi penyu, ini ndakuenda hangu. Wamboshingirira. Aiwa, tinoda kuti ndakuenda hangu. Ngatiedzei kuti titsvage rubetsero. Chikuru chinotarisirwa naMwari ndechekuti dzimba dzedu dzive dzimba dzinofadza, dzimba dziite chin'ai, vanhu vachigarisana murudo, nevana vachikura muenvironment inovafadza, inovabatsira kufaita nyangwe zvirwere zvatakusangana nazvo zvepfungwa zviri kutekeshera izvi. Mwari vanototitsvaga tese, baba namai ngatite rupande rwedu. Hatitarisiri kuti vanhu vangoshingirira mukurwadziwa, asi tikuti pane panoshingirirwa, tine tariro yekuti zvinhu zvichanaka, zvinhu ngatizvinamatirei, ngatiwanei mazano anotibatsira kuti dzimba dzedu dzinake. Vanorovana regedzanai kurovana, vanoitirana zvakaipa ngatizvisiyei, dzimba dzedu dzive dzimba dzinofadza. Mwari vachititungamirira tinoita dzimba dzinogara, dzinofadza, vari kwana mbuya nanasekuru vaigara vachifara, vachiregererana, ende kutadzirana kuriko, vanhu vachiregererana. Pane zvimwe azvo zviri beyond control yedu yekuti tinogona kuona kuti izvi zvakutotsvaga upenyu hwemunhu, regai ndimbosuduruka tichiwana chinai, tichiwana mazano ekubatsira kana zvichienderera mberi zvichienderera mberi. Mwari vachititungamirira. Dai Mwari varopafadza mhuri dzedu, tava nedzimba dzinofadza, tagona kuconsider zvakawanda, ende tichigona kuti dzimba dzedu dzifambe muzvakanaka. Tichakumbira gogo mamunze vatinamatiri. Ngatinamatiri. Baba wedu makanaka, makatendeka, toda kukutendai pazuva ranhasi. Maitai Jehovha nekutaura nesu, maitai Jehovha nekutipa mazano, maitai nekuti shoko rinoti
kana Jehovha asingawaki musha muwaka anowaka pasina. Amen. Tsvage Jehovha dzimba dzedu dzikugara zvakanaka mungotichengeta mukati meruoko rwenyu rwerudyi rusina anobvuta. Toda kungokutenda kuti muri Mwari wedu, hakuna rimwe zita pasi pedenga ratinoponeswa naro kunze kwezita ramuponesi Jesu. Tiwai nesu patakuparadzana, mutitendere tiparadzane panyama, asi pamwe tirambe tiri pamwe chete muzita ramuponesi Jesu. Tanamata nekutenda. Amen. Amen. Jikelele ngothande khaya ibaziza ndezihle ngothande khaya luxolo nobuninzi kuthuma mata lonke lihamba luhlixesha kumziwo thando ngothando ekhaya xesha lihamba kuhle kumziwo thando kunjena kwixobongo elinothando awuzube kumbona kwalentiyano sinyathela ngothatha umhlaba ngumyezo mhle ubenza butsha ubo kumziwo thando ngothando thando ekhaya lihamba kuhle kumziwo thando izulu liyawubu kumziwo thando kunye nomhlaba nawo umziwo thando nomfula usholoza luhlazo luhlizulu nophezulu wewubuka umziwo thando ngothando thando ekhaya xesha lihamba kuhle kumziwo thando Yesu ndenze owakho loba kuthando ndiba ngidini lakho loba kuthando ndisindezingozini sendibale kuyisono ngenxa yendleba yakho loba kuthando ngothando ngothando ekhaya xesha lihamba kuhle kumziwo
muzi weutando